nhasi izuva rakawiriranwa nenyika dzekuchamhembe kuno kuAfrica neAfrica yose kuti zvirango zveupfumi zvakaisirwa nyika yedu yeZimbabwe muna 2001 neAmerica neshamwari dzazvo zvibviswe izvo zvatisiri kukumbira but kuti pamutemo human rights anoti munhu wese ane kodzero yekugara zvaanoda kunyika yekwake zvisina kumbunyikidzwa kana kupanana maconditions. Saka isu tikuti isu seve chidiki masanctions aya zviri kutiomera zvakukanganisa even magariro edu nevamwe vakatikomberedza bhozi vamwe vedu vari kukurumidza kuteta vobva vatiza vaenda kunyika dzakatikomberedza nyika idzodzo tikutadza kugarisana nadzo pamusaka pekuti tikuita kunge takuvawanzira zvekuita. Saka tikuti masanctions akabva isu sevana vezimbabwe tese tinorarama zvakanaka tichishanda mabasa akanaka tiri muno munyika medu yeZimbabwe. Zimbabwe, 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 Zimbabwe,